kunda kaseni matos register piwa chakamere weso unodaidzirwa maplaintiff kaseni natapiwa matos tawanda lamek your defendant nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mumusha nanembo dzako kusvika nemadare zvaitwa kutaura izvozvo ndikasiyana natapiwa wachitaurira una lamek taura tinzwe kasiyeni kana kutapiwa kamenyuhamira sei magariro akaita wanawa anomira zvakanaka hawasapozwa kunge vari pamberi handidime kwachinambere unosapozwa kunge vari pamberi pane ibaba handisikanzinyaya dzakasiyana wanzi imwe kana wasipopa samoni vano wakatokwana rivo ndianaka ndikasiyana ndimutaura shuwa takauya pano kutamanga ndikuburirisa kuti mhuri yekwamatosi inova vazukuru wangu nyaya yetakamangarira ndeyekuti havasi kuwirirana kusawirirana kwavo kwaita kuti ndipinde pakati ndekwekuti vari kupumhana pamusoro pamai vakashaika saka inini sehanzvadzi nemufi ndakaona zviri kuramba zvindishungurudza kuti vanhu ava vanotadza kuwirirana yese vari kumusha kwavo asi zvavari kutadza kuwirirana nazvo ndezvekumusha kwangu inini ihama yangu yakashaika saka takauya pano ndofunga takauya kunze kwekunge paitwa tsvagurudzo novavo vairi vasi kukwanisa kupinda mumusha asi izvo ndenisinei nazvo kuzikunga takaedza kugasa tikaona kuti hatizvigona vadasiyana nazvo ati kupumana kwokunge wakanangana nehama nemutorwa mumusha ndokwakanyanya kuti simudzana ndofunga handina akawanda mungangodzoke mashure mbichana kuti yakamboya mudare hanzi hamusi kuwirirana saka asi kuwirirana ndiani nani nekuti kusawirirana panobva kunge paine vanhu vaini ndiani nani vasi kuwirirana hausi kuwirirana naMukoma koita sisi vasipo panapa unogara kuuk hatisi kuwirirana saka inini mamiro tiri 5 vakomana 3 uye ndimi last born sisi ndo first born so inini ndiri kufambidzana nasisi panyaya dzekuitika kuti ndizosvikawo pano nhasi kuti tionozomangana nyaya saka titaurire mamusi kuwirirana zvinhu zvamusi kuwirirana zvacho kuti dare rikwanise kubatsirai kana kuti tikaona kuti haizvi zvinotoda mweya tikuendesei kune mweya titsanangurirei zviri kuitika pamusoro wedare zvakaitika ndezvekudai mama wakashaika takagara vakasiya vachengetwa nehama dzavo pawaenda patatanga kugara naMukoma pamba takangosara tiri vairi tagara pamba hapana chaiona chainyanyonetsa but inini ndakazotanga kunetsana nemukadzi wangu saka mukunetsanawo nemukadzi wangu patatangofambawo kuendawo kumapostori pandaudzwawo kunzi uri kunetsana nemukadzi but hatina zvakawanda zvakukwanisa kutaura mumusha menyu mutema amai vakashaika ndakati amai vakashaika zvakanzi vakashaika rinoi ndakati vangoshaka mucovid mumu zvanzi asi chatiri kuona unge munhu akapedzisa mai wako anenge munhu wemumusha emumba vanhu matinogara ino asi mupostori haana kumbira mubudira machena pandambogara saka nekuramba ndichinetsana nemudzimai wangu chingonamba chingonetsana pandaenda futi kune mumwe mupostori baandiudza futi the same thing kuti mumusha menyu mutema amai wako hauna kufa zvakanaka
pane munhu akafudza amai vako. Izvi zvongoramba zvichingondinetsa. Saka pakudaro ndo pandakatanga mbostori kuti akazondiudza kupedzisira kuti munhu aigara neamai vako ndiani makore esaya, nokuti ndaisagara kuno kundaigara kuCape Town. Kuti munhu aigara neamai vako makore esaya ndiani? Ndakati mukoma wangu nemukadzi womukoma. Zvakanzi ipapo ndo pane syndicate yese. Saka ndo patakatanga kunetsana ipapo. Inini kuzosvikirawo simuko kubva upambo panongo asiyawo wakadaro. Asi munhu wandakatanga kunomuudza kusuma nyaya iyi, ndakakwanisa kusuma amai vatakasirwa panova munin'ina waamai kuti ndo zviri kufamba zvichitaurika, kuti ndo mamirire enyaya kuti amai havana kufa nenzira yakanaka, pane zvakaitika kuti amai vada sei vashayiki. Iyo zviri kutaurwa Lamek Changamire. Sorry, dareresa. Handina akawanda andokwanisa kuti nditaure panhau kutaurwa nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu aigara South Africa. Mai ndindaigara naye. Aibikirwa nemukadzi wangu for 14 years. Achigara pai. Fika mupoto 1. Mai vairwara. Uyo anga ari South Africa. Ndaigara nemukadzi wake futi nevana. Mai vakarwara. Vakomana aita sei? Uyai tionere chi pamwe chete. Hapana kada kuita sei? Kuuya. Uyo akauya akagara 1 week namama. Vakomana, uyai. Sisi vari kutaura. Vakatobva vati inini ndikauya ikoko munodyei. Ndati shamari, uya ndiwe wega musikana 1. Mai yogezwa nemuroora here? Kanzi munodyei kana ndauya ikoko. Zvatiri kungodya ndizvozvo zvatoita sei? Zvinenge zvaitika ndizvozvo. Munin'ina wangu uyu atipotsei maari kufamba namo maari kutaura. Sisi wangu vanotaura taura. Ndikataura chitichi ndiregererei. Umbo wandinawo wekuti nyaya inyatsokure clear. Akaenda kumapostori. Handiti aroti akabata chi vanhu vasina kuningirina, vasina kufambisa zvakanaka pana amai vangu. Handiti sorry mama ndokumudza. Ndobvumidzo rekusumudza vanhu. Ndinhingi. taurawo mazita avo. Mainini wangu vari kutaurwa. Wabvunze kuti takafamba kangani maiyo wachirwara. Nawo mainini waakufamba nekuyo ezvinezvi. Ndakafamba nawo kangani. Vari papi mainini? Ndakakutoni. Kangani. Wabvunze ndakafamba nawo kangani. Ndinawo mama wacho futi. Inini akungondibhati kuti nditaure. Inini sisi wangu wakandida kuti asi wakanga warwara kuzosvika pandakaita inini. Ndakasvika wainenge wakanga wapinda 1. Kechi2 ndakazodaridza muprofita. Kechi3 wakabva wastroka pataenda kuhospital. Ndakabva ndadzoka kumusha kwangu pahonde kuzoshaya kwavo namamwe ndisisi. Pamusoro imamo ndida kuburitsa humwe umbowo hwekuti sisi wangu vanova ndo vari kusponsana sekuru munin'ina wangu namainini munzwe zvavanotaura. Umbowo hwangu uri pafoni Wanakubisisa wewe. ndo vari kusponsa kuti zvinhu zvimire zvazvakaita. And she's the only girl. Yeah, Yes. yes. Winnet.
sisi wangu vane mabasa. Sorry, ndopera pana kamuza. Sorry, ndakaseka flight. Ndo wangori pamapostori wangori pachi Motobvunza mama kuti muprofita uyu ari kubuda apa ari kunamata apa ndiye akauya namama wakumba. Nyaya iyi iri kubudira pamusoro, haisi kunyatsobuda chaizvo chaizvo inofanira sei kubuda nekuti kana takuitsanangura isisu pamusoro wedai. Inini ndindaigara namama, handiti mama wakarwara wakafa. Mai ndinotsanangura padiki diki pacho pakaita sei pavakaona mai vachita sei vachirwara. Inini ndaidhiraivha mota, mama warwara kuharare. Mai ndinotidaidza kwahondi, toenda kwahondi unorapisani mai wangu, handiti todzoka ndichirapisa mai wangu. Mama wakasvika pakurwara ndinyaziva kuti mama waita sei warwara. Mama wakaita kensa yemuchibereko. Ngirini yangu yemuchibereko. Kensa yakanonoka kuita sei kuonekwa. Mama wezvipadumbu vakadhirenwa mvura, akaiona iye munin'ina wangu 1.5 liters yemvura yavakadhirenwa kwambuya Dokasi. Pavabuda vakatobuda vachitonyatsoofamba. Indikatofara kuti mama wachi right. Taenda kumba pakapera 1 week. Mama dumbu rakatanga kuita sei takaenda kwaGaina. After that Gaina ndiye akazoti waendesei kuParktown Hospital. Ndinoita sei? Ndinoita operation ikoko. Saka mama the moment yavakanzwanzi operation pfungwa dzavo dzakabva dzaita sei nokuti vakanga vachitora kuti handidi kuchekwa. Havazviziva. Mainini vaitokwidzwa bhazi nasisi wangu kubva kwaHonde vachiuya. Mainini takavataurira. Sekuru ava takavafonera. Sekuru ava takavafonera. Idzi hanzva dzamama idzi dzirapa idzi. Wabvunzei kuti wakakangana wachiona mama kumba uko. Havana kuuya kuzoona mama. Vakauya parufu pamama handiti vavadzokera. Mama wangu kusvika 3 years musisandi. Sekuru vanongobvira vatsika kumba. Takavadaidza panyaradzo sekuru last minute bvavatiza kudaiwo. Last minute vakafonerwa vakadzima mafoni. Havana kana kuuya. Baba wangu varipo kana havana kana kuuya kuna baba wedu vachitaura kuti zviri kunetsa mumusha ndezvakati. But even zviri kushamisika vanouya vachinoti tawanda nokuti ndini ndaigara namama. Baba vari panapa vari ndimi baba vemhuri pamusoro nedare rese. Nini chandoda kukumbira kubvunza. Taura makatisunzei izi baba. Chandoda kukumbira kubvunza dare rese ndechekuti kana mumusha mukaita kusanzwisisana totanga tagara mumusha here kana totanga tamhanya kudai.
nekuti nyaya iyi kutanga kuinzwira kuno kunzi mwana asungiswa asi isisu semhuri hatinambogara pasi pamwe chete. Imi munogara kupi pamuchapa here kana kuti mune dzimwe mhuri yanga iri mhuri yanga ichigara yese? Iyi mhuri yogara yese, inini ndogara kunyanga yese asi taigara tese kuhatara uye chikumbiro changu ndechekubvunza Mai wafa muripo ndandiri kuhatara muripo pamba asi muchiri mese ndachine yangu imaya kwandaigara hamuchiri mese navadzimai ndibaba ndini mukoma mukuru asara ndiye baba asara one saka tauraika toda munomu kuti tinyatsospecify ndizo sorry ndibaba mukuru pamba petseka kozoyapiwe iyo yapindurwa kuti yabvunzwa kuti ko wakamhanya kudare wasida kuya kwandiri neyo ikamambo chokwadi kukahadzika munhu anoita zvinonga zvakwanisika nokuti zvaita makore 3 musina chamakaona chamakaita saka iko zvinezvi machiona sekuru wakutoti no vana vane zviri kunetsa saka mukunetsa kwazvo saka zvauya kune muridzi wazvo ndiwo mambo zvokutoti hawana kuti hatina kugara pasi kugara pasi unge zvakanaka uchingokurukura muchidya bedzi muchikurukura musina chamasorovha saka iko zvinezvi zvaakusorovhwa namambo kuno kudare ngekuti dare ndo basa raro namambo munhu wese ari pasi pamambo anongoenda chero kwaada kuna mambo hazvinei nekuti kuna sabhuku kuna ishe anosumuka ikoko achinanga kundomangara nyaya yake kuna mambo saka ipapo senyaya iyi semamiriro ayakaita taona kuti yakakodzera kuti apa pane ikachiturika karipo zvinofanirwa kunge zvionekwe nevanozvikwanisa vanozviona mambo uzopeka ndikukumbirawo inini kuti munini wangu ataura kuti akaenda kumapostoro andikairi achiudzwanzi pamba anditi ngaanyatsobude pachena ataura kuti ningi ndiye akataura nzi ningi ndiye akapedzisa mai I think ajekesa vanhu paataura akati zvinonzi iwe nemukadzi wako pahwiri hwenyu ndo panofungira adi kunyoresa nemukadzi wangu apa nekuti munezvika sori mambo ndakutongesa inini ndichadzokera kumbo handiti mukadzi ane mhuri yake handiti tingadai tabva tangoya tese vana nyaya yabva ngonzi bvu. Okay, saka kuti tiite kati the long story short toti imimi mauya kana zvikange zvazobata mudzimai wako anonoudzwa nani tozomudaidza kuti auye kuno kudare oudzwa nedare ange zvadii handiti saka ngawaende kuseri kwechuru tindoone kuti sinzi tijekese kune wese nekuti pamwe ifungidziro chete hapana chakaitika modi tindonzo kuti pane uchereketwa here but inini sekunzwa kenza chirwere chisingarapiki saka ngatiendei kuti tese tijekere tiri ipapo mambo ndakunetsawo kune mbatya dziri kumba tiripa inhau iyo iyi futi ndiyoti ngati titojekesi kana yawo dzangwanzorizawo inini ndifunga ndatanga kutaura inini chendiri kuda chaizvezvo kuti vanhu vacheneswa handina zvimwe zvendirikunanga but chinhu chiri kutinesa ndechekuti ndinange mumusha muna vanhu vari kunongedzana nongedzana saka handina ndananga ndo zvata kuti ngatiendei tindoone kuti pane anonongedzere kana zvonzi hapana chinhu zvodi basa rotoenda mberi sori vipi vari kuuya saka
ndokwatadzi tinofange tisvike taenda kuseve churu nemhuri yekwavo ndikukasiya ndikunda vhesa zetosi chinobatsanangura kuti mariya akaita chenuro yababa wake hanzvadzi dzake dzisipo zvakazokonzeresa kuti mhepo inorwarisa kwenguva yakati rebei yangepi rukunda anenge akaromba mukati memusha mukati memusha urombo wayo wakasara kurimo uchitenderera saka chiremba atanokuda kuti aende ikoko kunopisa urombo iwowo asi mumusha pana tezvara pana seku rukunda saka chiremba atanoda ngombe anzakaromba ndiani maiwawo baba wamaiwedisi vakaromba saka uyu mari akazoita chenuro yababa wake hanzvadzi dzake dzisipo saka mhepo yakakaenda kumahakira saka nyaya iri kubata kumusha kwanamai vanatawanda saka vanasekuru ndo vanofanira kuti vagadzira muchakavo kana pachizoipa chenuro yamari yeyozoirwa zvinhu zvikumushakwati vamari yavabisa zviidzwa matambire here saka munoda kuti zvipe rini pamusoro rimwe ndatokumbirawo kuseri kwechuriko kuti maresults avo abuda kare inini ndinekakakavadzana nawo ndenge ndati ndikuda futi kana mumwe munhu futi anokwanisa kutivhenekera kuti wanyazotionera munhu anokwanisa kunge arwara nemhepo asi paine zvinenge zviripo behind nokuti imhepo yekumusha kwavo inovauraya ndirama asi pane zviripo zvakawanda zvandaona ine zvisina kunyatsojekeswa kuseri kwechuma saka ndenge ndiri kukumbirawo kuti ezvinge zvichibvira chaikwanisa kana kuti pakana kuti vamwe vanhu vairi vanokwanisa kutivhenekera futi kana kuti vanhu vatatu tine dare rini nekuti next week zva 12 ndo paneyo kai kupane function ndo pane tochi sainova 26 kuzinoteera zvacho ndereindependence sa 26 hospofu ndo pane tochi ndichaekana 9 kuti ndigashire tochi kumacheke ndozouya nayo kuuya uku saka hazvikwanisiki kuti tiite dana saka I think totongoti 26 nekuti kumbiro changu inini chepakuti zvabudwa kwandipikisana nazvo asi hazvina kunyatsondichekera tokupayo but tinoda kuti makasununguka mukauya tiine nguva like izvozvizvi ndatomirirwa vakuru vari kusvika vakuru venyika ndikasange ndiripo zvozoita fanga ndazvidza chii mutungamiri ari makaona saka kuti daro renyu tirisimudzire izvozvizvi hapanai tinokwanisa kuti musi wa26 tokupai umwe chiremba zvinoita here ari independent hazvirambiki zvinoitika nekuti ini pandiri panapa ndiri kurwadziwa mukati memwoyo wangu chinoita maprofita wazhinji wavhiringwa nemaprofita ende ukama hwabvarurwa nenhau dzemaprofita but hatirambi kuti vanga vachitaura nekuti iwo unotaura kuti munhu ane kenza unoda kuti munhu ane kenza ararame kusvika papi nekuti muri kuona kenza iyi nekutaura kuti kenza iyi yakatozototsvairwa yashaiwa mumuviri kenza yakazotsvagwa papa nekuti mukataura nekuti every time zvenyamusisina danguri kunzi mumwe time nekuti mapepa ese aitorwa mama aizotumirwa kuuk
yakatsvagwa kenza ikoko pamasikani yakashayika. But muno madokta aiti vaingoti vane kenza but dokta vairapa mama vakazongopedzera vava kuti hatina kenza yatiri kuona. Kwanzi mavane ndafulita zawaida haibvepi. Muzuva 26 wakanaka nekuti mhuri ine rimwe dare risina kupinda nhasi. Muzuva 26. Kana kumakasunga then but hatizivi kuti vanopedza nguva ndo panida kuti ndikumise kuti tinyatsopedze dambudziko problem yenyu dai tadzoka musa 26 umwe hamaita vanhu vekutanga tokupai umwe chiremba kana kuti tinokwanisa kuronga vazhinji vese muri Harare ndokupai chiremba watinosanda naye iko kuHarare ikoko tinodaidzana kana mumba kwangu tiri Harare ikoko asina kumbonzwa kuno tonzwa kuti anoti chii. Ini ndiri panhau yekuti ndazwa pakutaurika nyaya yekuti kune midziyo yakasara iri mumba yavari kuti ndeyangu ini. Ndikuona kuti ndinyazotaure mese muri kunzwa kuti ini handina midziyo iri kumba kwavo. Midziyo ndeyavo kumba kwavo yakagoyiwa pakashaya mufi. Ivo pate zvavo wana kurwa kwakanga wakuita. Aitenga midziyo yake umwe nomwe akatora achiisa murumu make. Saka ivo baba wakushandisa kuti ndeyangu ini. Ndokukanganisa kuri kuita mhuri iyi. Kana ukatenga chinhu uchipa munhu chinhu icho chawapa hachisisiri chako. Hanini kana chakugoyiwa kune chii nekuti haupi munhu uchiti ndechako muruzvono. Saka iyo estate iyo wafa zvinobvumirwa kugoyiwa inhumbi zvaitotaurwa mazuva anaya inhumbi nechii chinobvumirwa kuti vanhu vagoyerwe inhumbi nechii should be nhumbi chete handi zvimwe zviro zvese nemidziyo yakaita mapureti handi zvimwe zvese izvi zvinofanira kuenda kuestate murupanzo zvaenda kuestate ndo inofanira kudii kuchidistributa. Saka panoda kuitwa registrar master of high court moenda motsvaga executor moenda mochindolista zviro zvese zvakange zvakapuhwa zvitsi munhu atenga chichi haatori chinhu achiti ndakatengera mai ndakuchitora ndakudii and so forth. And zvese zvoenda kundoti ndo zviro zvazviri zvamai izvo. And mogara naexecutor ndiye achizotaura kana akabvumira kuti aiwa mabvumirana kuti iwe chitora bhegi motikari wakatengera mai iwe tora bhegi imba right iripo right mobvumirana ngaitengeswe tishiye mari kana ngaipiwe ningi zvakati zvavo zvamai zvese zvodii moshera. Ndozvatoda kuti zvinoda dare renyu rinoda time kuti ndinyatsokuitire dare renyu ndiridii. Asi kana muchida kumira momira ndimbomhanye kune chiprogramu mutedzeri wemukuru wenyika ari kuuya machira Mukoma. Ndanzwa mushonga wari kutotaura kuti dare richiri kuenderera mberi ndomando waendewanda rino zvinozendera mberi nguva inoteera mambopedza zvinokuru kuti tisakandakizika tinyatso hatina kupedza tobvumirana kana mati tiende rinondoitika kumba kwangu rine zvinhu zvakawanda zvinoda kugadziriswa kuti muite chihiri dare renyu iri harina kuti estate yacho imvunga hazvina munhu ari kudii wamwana vari kuti zvandakatenga zvamai vangu ndoda kuzvieka zvakaeka and so forth. Zviro zvakatengwa zviri zvamai venyu ngazviende muestate motsvaga imi pakati penyu kuti vamunoda kuti aite executor wenyu ndeupi oona kuti adii. Saka mosiyira nhamba kuna mabharani wangu kana kuna then tofonerana kuti kana 26 ichiti ari kure toona zuva ratinodira rinokubatsirai ndakasununguka
kuita kuti basa dare renyu rinyatsoite ripere. Handiti saa izvozvo mboti hatina judgment yatapa.